Ibasa revatungamiri kugamuchira kunaShe zvavanozotipa. Iwe kana ukazviziva kuti pane chinopiwa mutungamiri chandinozopiwa, unoenda paari wonotora pasuru yako. Asi ukaita nharo yekunozvitorera wega, unonodzoswa kuti pane vandakatumira kuti vagokupa. Haleluya! Nekuti mumwe akachema akati, tumai mutumwa kudenga anoparidzira vanhu pasi. Zvikanzi vakasatenda kuna Mozisi navaprofita panyika ipapo, havambofi vakatenda kunyange vandichatuma achibva kudenga. Haleluya! Ndoda kuremekedza vaovhasiya vose pakati pedu. Ndoda kuremekedza kunyange vana baba vanokudzwa vafundisi kusvika mukomana mudiki muimba yaMwari, mbuya bishop naamai namadzimai ose eruwadzano muzita raJesu Kristu. Ameni. Ndoremekedza newe wakagara ipapo nokuti wakaziva kwokuenda panguva yakafanira kwauya pano ukatsungirira kurasa kana mari asi uchainhongazve. Hakusi kurasa. Abrahama anoenda naIsaac kunomuita chibayiro asi ndinofara kuti akudzokera kumba akanga aina Isaac wake nokuti Mwari vakamuvhura maziso akaona gwayana gondohwe ranga rakabatwa nyanga mukati megwenzi. Zvikanzi ndazviona kuti unondida chirega kuuraya mwana wako. Iye achiona gondobwe akaziva kuti zvirokwazvo mwana wangu apona panzvimbo yemwana paakupinda gondobwe. Mari yawakashandisa kutsungirira kwawakaita uchiuya pano, zvirokwazvo ndiri kuti uri kudzokera wakabata chacho chauri kufungidzira kuti wakarasikirwa nacho. Nezita raJesu, kana iri nguva yauri kufunga kuti wakarasikirwa nayo, uchaiwana. Kana achinge huri utano unawo. Kana vamwe vakasara vachiita mabhizinesi newe wasvika ikoko uchasikovateka, nekuti Mwari vanodzosera munhu sezvaanotenda nazvo. Hakuna Mwari vanogara nechikwereti chomunhu. Kutsungirira kwako uchiuya pano kune mubayiro, hama yangu. Verengai. Haleluya. Amen. Tsamba yedu tinoiwana kubva kubhuku yaGenesis chapter 17. Musoro weshoko uripo Abrahama unotumidzwa Abrahama, unopiwa chibayiro, unopiwa chiratidzo chokudzingiswa. Pa5 vhesi, zita rako harichazonzi Abrahamu, asi zita rako richazonzi Abrahama, nokuti ndakuita baba vendudzi zhinji zhinji. Haleluya, haleluya. Zita rako harichazonzi Abrahamu, asi wakunzi Abrahama, nokuti ndichakuita baba vendudzi zhinji zhinji. Ameni. Abrahama baba vedu pakutenda havana kutanga vachinzi Abrahama, vainzi Abrahamu. Asi zvino Mwari nepromisi yavo vanosvika voti hongu hauna kana mwana mumwe chete, asi ndakukuchinja zita ndobva ndakuti Abrahamu, kureva kuti baba vendudzi zhinji zhinji. Zvekuti ndaifungidzira kuti Mwari vaifanira kumirira Abrahamu kuti atanga aita vana vacho ozomutumidza zita, pane kumutumidza zita rinopesana nesituation iripo. Nekuti kana vanhu vachizoita vanenge vachiona pasina vana vacho, asi zita richiita kunge rikutaura kuti pane vana, woita kunge muchohwe, kunge uri kunzi sabhuku iwe usiri sabhuku, kana uchinzi president usiri president, zati uri kuchohwerwa. Asi Abrahamu akazvitenda kuti Mwari wangu ndiMwari vakatendeka, zita iri rikagara ravepo. Mwari vanotungamira musituation yemberi, vanoona future yezvinhu zviri kuteera, vogara vakutumidza zita rezvakanaka zviri kuuya, zvekuti kana watenda Mwari unotanga kufamba musituation yemberi. Uchiri kurwara unotanga kuti handicharwari, uchichema unotanga kuti handichachemi, ndaakufara. Kana wanga wakasungwa unotanga kuti ndakatosunungurwa. Mumba muine nzara musina chekudya unotanga kuti ndine maguta pamba pangu. Handisisiri Abrahamu ndaAbrahamu, handisisiri Abrahamu ndaAbrahamu. Haleluya, haleluya. Jacob akachinjwa zita akanzi wakunzi Israel. Akanga arara usiku hwese achirwa nomutumwa achiita ndiende musina kundiropafadza. Pakunoedza akanzi wakunzi Israel. Zvinonzi akatanga kufamba achienda achikamina, asi akanga aropafadzwa achikamina, aropafadzwa zita rachinja, achienda kumba kwake kunosangana nemhuri, achibva pakunorwisana nomutumwa, aropafadzwa zita raakunzi Israel. Uchibva kuno hongu uri kukamina, uri kukamina wakapleja asi wakaropafadzwa. Uri kukamina nguva yako yakapera pano asi wakaropafadzwa. Zvese zviri kuitika, zita rachinja, zita rachinja. Amen. Ukaverenga kuna vaRoma chapter 4 pavhesi ya 17 vanotaura kuti Mwari wedu hanzi Abrahamu akatenda kuna Mwari. Mwari anotora zvinhu zvisipo sekunge zviripo. Tinoda vanhu nhasi vanodzokera vachitora zvinhu zvisipo sekunge zviripo, kutoziva kuti zvatovapo nezita raJesu zvavapo, zvacho zvawakavinga, zvacho zvawanga uchitsvaga zvatovapo. Rega kumbotarisa paphysical situation yo zvemaziso izvo, hanzi hatifambi nokuona, tinofamba nokutenda. Haleluya! Ehe, 2 Vakorinte chapter 5 verse ya 7, hatifambi nokuona, tinofamba nokutenda. Nokuti maziso enyama anonyengera, unogona kuona hondo isipo. Akavhunduka Gehazi akati, tofa toparara. Erisha akati, muvhurei maziso aone. Akavhura maziso akaona kuti vakanga vari kurutivi rwavo vakanga vari vazhinji kudarika avo vavengi. Haleluya! Akaona ngoro dzamabhiza aipfuta moto. Pauri ipapo wakakomberedzwa nengoro dzamabhiza anoputa moto. Rega kubudisirwa nomuvengi kana nesituation iri paupenyu hwako. Chingava chikombo, kungava vanokuvenga, hazvityise. Haleluya! Unoziva, nyange pane vakatobatwa urwere nadhokta unotyisa, uchararama makore akawanda uinawo. Chipepa ichocho chakanyorwa hachina zvachinoreva. Haleluya! Pane vanotora masituations ekuti uchipinda mumba baba vanonetsa. Rega ndikutaura kuti vachinetsa kudaro, uchagaramo ugogaramo, vagopfava ugorarama ugofara navo. Pane vanoda kutorerwa varume nepfambi dziri munyika. Murume yeye ndewako, uchagara naye muchachembedzana, uchingodanana naye muchifara, zvisinei nehondo iwe yakakuteerera. Evidence yezvinhu zvakashata zviri muupenyu hwako, rega kuitarisa wetesa pana Jesu. Satani anonyepa, mureve wenhema. Tiri vekutenda, tiri verudzi rwakasanangurwa, tiri uprista hwamambo, hativhunduki, hatityiswe nekurira kweshumba, nokuti shumba yerudzi rwaJudha nyamasasa inopenya ndiJesu. Jakobho uye Israeri akazombonyeberwa, aleluya, kunzi mwana wako Josefa adyiwa namapere, akaradzwa evidence yenhema yebhachi rine ropa. Nambisirwa mwana mupenyu, but chauya iti evidence yekunyepa. Situation yese iri pamberi pako, ziva kuti nezita raJesu manyepo. Satani murevi wenhema akati unorwara, ziva kuti saka ndirwari. Akati uri murombo, ziva saka ndakapfuma. Akati wakasungwa, ziva ndakasunungurwa. Satani harevi nhema, hanzi nyange akataura chokwadi anenge anyepa. Haleluya! Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari vakusunungure vakusumudzirei. Ndati tiri venyasha, enda nokutenda. Hanzi cherechedzai pabwe pamakacherwa. Isaiah chapter 51. Cherechedzai pabwe pamakatemwa nepamugodhi pamakacherwa, kuti Abrahamu baba venyu vachideedzwa akanga ari munhu one, asi Mwari vakazomuita baba vendudzi zhinji. Iwewe uri mwana waAbrahamu pakutenda, wakacherwa pamugodhi unonzi Abrahama, wakatemwa padombo rinonzi Abrahama, uri chitaka chaAbrahama. Sembo handi chitaka, isembo. Ukanochera ivhu pane goridhe, rikanotestwa kulaboratory rinoripota goridhe. Haleluya! Kana paine platinum inoripota kuti pandakacherwa pane platinum. Iwewe uri ipapo uri kasembo kaAbrahama, uri kaAbrahama kadiki kasingavhunduke, kanoziva kuti ndakatanga ndiri one asi ndichapedzisira ndawanda. Haleluya! Vanhu ngavakuitirei zvakanaka, ndinzi kuenderera mberi. Atobata, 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 atobata. Ndezvenyasha, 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 ndezvenyasha. Uri wenyasha, uri wenyasha. Haleluya! Ndinotenda. Haleluya. Amen, ameni. Vakomborerwa, ameni. Hanzi ainzi Abraham akazonzi Abraham. Amen, amen. Baba vavazhinji, iyo hama yani yaMwari, baba vavazhinji. Asi hanzi vana vanga vasati va vapo. Kana Jehovha vataura, vataura. Kana vati hongu, hongu. Ameni. Ipo pano Jehovha vari kuti hongu pasituation yako. Satani anzi murevi wenhema pasituation.